let it be clear kuti we are not going back until Zimbabwe is free. Zvokuti Shoni anoda kuuraya Sanyatwa, that's rubbish. Zvokuti Shoni anoda kuuraya Chiwenga paari pai ndira kumu-expose in 24 hours. Ndine ma-audio ake achironga kuti arikuda kuuraya vice president, ndira kumu-expose. Ane mazwa. When time is right, ndichabvunzawo nokuti handidi kuti ndiite zvinhu zvangu zvisinawo ma-advice. Ndine vanhu vangu vanondipa ma-advice. Ma-advisors angu kana akanditendera ndinoda kuexpose information yandinayo iri very sensitive yakataura Shoni achironga nevanhu kuti ada kuuraya General Chiwenga naSanyatwa kuti tida kuvapedzera. Kana ma-advisors angu akanditendera ndinoda kuiexpose pachannel inoi. Kana ma-advisors angu ndinenge ndine information yandinayo iri very sensitive, but look, I may human being sometimes ndine ma-advices angu kuti izvirega alright izvinike. Dzimwe nguva ndamboda kuti ndiwe ndikupe mutakunanzva. Pane vamwe vanozenge vachingwa chita izvi chimira sadai. Anoona ndinenge ndine zvimwe ndine information iri very sensitive. Vana veZimbabwe chini chaibva ichi. Musanyeperwe nevana vakuSiria Mnangagwa. Pasina akuSiria Mnangagwa yeye. Mampara pasina yeye. Saka ndati nditaure nyaya iyoyo. Mwana ngwadinyoka mabhuno yakazotengwa akadai ndakatraiwa neregime. Dai ndiri munhu anoda mari stereki. Dai ndakatengwa kandakangotambira mari ndatowa against mimi. But ndakaramba ndakamira nemi ndakati aiwa hazvisizvo zvakaita. Vamwewo vakauya vasikana vakanaka maningi vakara vanopoda kumeso vasikana. MuZimbabwe muna vana vakanaka maningi avo. Vakauyawo vamwe vachiti aiwa kana iwe chidai asi takazviramba izvozvo. Including my brother Shoko wekodzwa akatouya kuinbox kwangu atumwa neregime. Handisi kuti akaipa, haisi mhosva yake akakonfrantwa wakanzi iwe huona maybe unogona kunge uri pedyo nanyoka yemabhunu. Hazvirambe izvozvo shoko izvozvo zvandikutaura izvo. Ndichitaura dai handisi kuti akaipa, but munhu akangotumwawo. Ndati ndichitaura kuti maZimbabwe muzvizive. Kodzwa shoko uye akatotumwa akanzi enda unotaura nenyoka yemabhunu timupe mari. Shoko akatoti tipe account number izvozvi zvitise mari. Shoko hazvirambe zvandikutaura izvo. But handisi kuti shoko akaipa. Munhu akafonerwa. Saka maybe he decided say no look, handingagoni kungoti nyaya idzi ndidzikipe alone. Rega ndidziudze muridzi wacho kana ada rega ade. Kana aramba futi rega adi zvake rega arambe. Shoko akauya nemabhiwa epandiri hazvirambe kana mukamubvunza mubvunzei. Ende haisi mhosva yake ndatiro kuti ashata. Munhu akatumwa vakafunga kuti pamwe vakatendera ndikuna shoko pambisho pamwe shoko akataura neni pamwe ndotambira mari indakazviramba. Izvozvo ndakazviramba. Mubvunzei kana shoko anokutaurirai nyaya idzi anodziziva. Achinetswa neusiku nditaura nenyoka yemabhunu atambire mari ndakaramba marini. Saka ukazonzwa munhu anotanzei nyoka yemabhunu azodai ndafunga panyaya dzedemonstration ndakataura nemabusinessmen akawanda achiti abatsirai vanhu abatsirai zvedu zvakadai. Pakabva mabhazi 2 kuNamibia pakabva mabhazi mamwe akauya paground. But vanhu vasvika paground zvikawanda zvinenge zvichiitikawo. Vamwe vanga vavimbisa kubvisa makoponi, vamwewo vakabva vazongonyarara zvakawanda zvakazvichiitika. But the struggle is still continue. Baba vedu vageza tinavo hatisi kumbobva takadzoka kumashure. And the struggle is going to continue. Ngatishingei tive tiri vanhu vakarongeka. Musafe makadzoka kumashure vana veZimbabwe nyika ndenyu. Musambobva makanyeperwa nevanhu kuti nyoka yemabhunu achatengwa nevanhu. Ndakazviramba kare, handisi kumbofa ndakatengwa nemunhu. Never ever. I'm with you until the end. Mukufara tichava tiri, mukusuwa tichava tiri. Ndataura pachena kuti shoko munyaradzi shoko okozwawo. Mufana wangu uyo akatumwa akanzi iwe akapuwa assignment neregime. Akanzi kana warega tichaona zvatichaita. Akati mukuru ndo mukoma wangu akanitaurira izvozvo kana muchimubvunza mubvunzei. It's very straightforward. Ina handisi kumubrema nekuti anga atumwa. Angadi iye anga ari mazuva anenge atumwa izvo ari threatening upenyu hwake.